Cheraga kunotona chizoticha mwana kuti ave nepfungwa dzakanaka. Correct. It's correct. Akabva kunotona chizoticha mwana kuti apaseka. Zibo. Sai saturaje kuti munhu kana achinza kuzesa ari wezesa anogara munzvimbo yaanoita. Nzvimbo iyo. Kuti munhu anza ari pa standby kuno kumbare anogara kubudiriro. Anogadzira magetsi acho se iye ari kubudiriro magetsi adzima kubudiriro. Autolo asabote. Iyo subministration ikuno. Masupervisor our ese ndeve G40 ndeve ane whatever la cost I don't know ayo G40 saka mai unonya ngiripoka zvinoita kuti vanofarira kuvhiringidza munanga sabotage yautaka ndekuda kurwisa kuti uyapinda uyu zvinzi ndiani autadza but hapana varida kuvhiringidza vamunanga gwari panyanga kuti vakaipa iyo vari aiwa aisabotage vada